You don't show them the bad juice. Chinja, my tiro, my tiro, Chinja, 2018, championship. Munozia, I dogu tendai. Gomazaro dogu tendai. Dogu tendai, 15 years ago. Zaka wanda, muna ano zvarwa kusvika form 4. Asi mashuwa rudo rwenyu kuya kwamaita, I thank you very much for that. Vanhu vechinja tine rudo. I would have wanted to come earlier. Vana president vedu vachiri vapenyu, asi Mwari vanga vaine chinangwa chavo. I talk to the family. Doing that, I pay my condolences. Go. Mandibata ne pardon. All right. No, this is it. Ndiri nyama. Chokutanga ndotenda mai makatiberekera mwana. Mwana wedu kagomu takazvora pamwechetetesi 1999. Tichivoma MDC. Ndiri vice chair of province ine chitungisi. Zvakaitika zvakaitika vanozviziva vana tonorondo dzacho. Amen. Handiti kubuda kwamusekiwa hausi hugwara asi ruziwo. Moses akaiswa mubasket na mai vake paive nechinangwa. Amen. Makaisa musiki wombasket tafadzwa paive nechinangwa. Adzoka mugoma ndima iripo muona kushata kwaita nyika. Welcome. Thank you. Join us with the
chisa. Chisa. Chisa, chisa. Chisa. I love you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. So much. I'm going to go to the airport. She can't see my hostess. She can't do what does he do? Because you have said it. Was tower and Muru. You find a wooden vade and by the Achifaram Kazenda Fare. You made the Sanchifar. Ah, Negi. She can't get a delay. We were no matter how can be someone. We are putting Martin Ramazan. Martin and Licatin Mari. Mire Macandi Pamuri ish. Licat Marin, the Macandi Pamuri ish. The Batre, Muriang, Marimuni Batre, Muriang, Muriang, we fare. The Madonna Macoma now. Ticati, one way because Sadza. I did become a coma now and down. Amen. Indori mamuriwo ne mafuta asi imi maita sei mondi panyama amen mondi panyama dobi kirabana I love you you young girls boy thank you I love you kende ndiro kutendai re gaindi tivaborerwe maita ini nemuna matoka yaka that was beautiful that was beautiful ngwari vari pano amen apana chat apana chat Ndino kuchikani mwari muri kubatsira wangu. Chokwadi. Tikachi munhu. Munhu anonditeko. Hapana. Hapana. Amen. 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 Chisa msekiwa chisa. Chisa. Chisa msekiwa chisa. Chisa. Chisa vagari chisa. Chisa. Hakusi kugona kwedu kuti nhasi tinge tichisangana namusekiwa tiona tiri nyama nemuya zviri pamwe chete.
akusku gona kwani nani nekuti kune vamwana anasave vakatotisiya vaitoda kutozosangana na Museki achimudza kuti Museki ngatifambe ini ndime akadai ngatitendei Mwari nekuda kwezuva ranhasi ndinotenda amai amai vanova ndivo vakatibereka isina namukoma Musekiwa kuti tinge tiri pano nhasi nhasi mukoma Musekiwa anofunga mauya pa the right time. Sekutaura kwamaita paairport mati rinogore gore rachamisa. It's a generational consensus. Rinova gore remayouth semayouth semi. Honorable Musekiwa na honorable Oscar. Makabatana na achamisa kuninibva panoita pacho. Takamirira vagari vechitsungisa. Ndambonzwa ndiri mota kuti hanzi iwe the first person akatanga kuita residence trust. Kubva nhasi honorable Musekiwa ndichakunetsai kuti chitungwiza residence trust iri kudai mimi. Yes. Vagari vechitungwiza vari kudai mimi. You are here kuti mutibatsire tibvaita maspageti roads akariwa naachamisa. Nhasi tinokutenda nekukutambira ine mufaro. Mwari dai aramba achitiwedzera tinoziva kuti takawanda vari kuda kukuonai. Madara mbai achiti gonesa vandu dzanjere kuti tigosvika kuninibva patichapedza my election mugotsungamirira chigaro ndezvenyu izvi vakomana hamusiyire panzira ndezvenyu zvigaro izvi mugotsungamira mutisvitse kunyika yehuchi nemukaka kubva ipapo ndatenda ndikusumudzawo honorable Oscar. Chamisa chete chete. 2018. Chamisa chete chete. Yesoko. Shwa sokutaura kwaita mukombwekera mukoma wedu Britoka. Pano pamba panapa. Pamba pangu inemi. I still remember tadzingwa ku University of Zimbabwe mugore ra 1997 tavarisa University of Zimbabwe. Tisina kugara tadzingwa nana baba kumusha kunzi mune misikanzwa mune misikanzwa. Na Musekiwa takaya tikapfekera kurumu yedu kuseri pakona. Tikagara gore rose umomo. Tichimirira tichirwa hondo yedu yokurwisana nehurumende yamugabe panguva iyo tiri murumedu. Atairara mama vaititi vakomana noiza maititira na mudhara takavata mbamo imi vakomana muchaka ikozvo makwana here kungwadza raite. Ndo zvatanga tichiita panguva idzozo. Mazuva akavhariswa university iyoyo pakaitika a very dangerous incident paupenyu hwedu. Mama vakatituma kunomwe muchato wehama yavo vakati no imi ndachakwanisa kuti ndide kumuchato namudhara chienda imi makabata chipo changu namusekiwa munopakoko tonosvika topa chipo chedipo pepe takaona kutati gare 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 munguva doko doko tese tanga tadonha pasi tabaiwa namapanga ndine zivanga kumusana kwangu randakarohwa nebanga romunhu asingazivi rikabuda kusvika kuno. Avakazomanya ini ndato admitwa Musekiwa atongosiwa akanzira pata pamuchato ipapo nanhasi hatizivi kuti vanhu vakatibaya nemapanga ipapo ndiani maangozobuda story yakakaziwa naGrace Quinji ari ripota kuziyana kuti vakomana vakavharisa university tiri mastudent leaders by UZ vabaiwa nemapanga kuchitungwisa pata zvinogumira ipapo tatanga kurova nyaya dzezvematongerwo enyika tichangoita mamember of parliament. ZANPF yakatanga kubike nhema nezvipomerwa kwatiri inini Musekiwa Lenimo Jongwe nachamisa mhosva dzanga dzongogara dzichiti vhiki imwe neimwe tairedhwa pakati pousiku namapurisa namasoja mudzimba dzedu inongati mbiri dzese maizivwa taivata muchibage namaijobhizu nomibhanana tichimba pachiuya tichitovaona kutoti avo vasvika vanamapuma Musekiwa akatumirwa masoja na parents shiri muna 2003 nokunosvika nokukanda grenade rikakwenda kuraimba yese kudoda kudziva kuti dhuma kudaiwo akandifonera kati shamwari ndafa pano nokujabha jurahall ati mwaziva kuti marodhi maigara mabhini aya okurashira chikafu che akandidana akangonosvika pabhini riya resimbiri yai nokunozvifukidza nokudai mubhini achiti ndiri bhini pana akati ndiri mubhini pasi nejunction maitira kwayo ndakanosvika ndikano
Mufomo rama monika onaka ngofeka ndawe yoga. Takamaya kubeka kunodzokera no track suit yangu kuti awane zvokufeka. Amen. Pandaka zotorwa namabhinya uyu akwira kuinde kuranda kunotochwa paya. Vakanga vachitsvaka futi musekiwo pandaka tochwa ina Gabriel Shumba. Nataurai magaya uyu nomwana zvichazi mutamari kuAmerica. Vamwe vese vakanga tochwa nawo vakatiza vakaenda kuzvikwe kwenyika including my lawyers akaita sana Gabriel Shumba. Asina namagaya angoti ha tinongo shingirira. Bati yangwe na nhasi chaiko magaya every time tinoti kana tamwa anongondituka nokundipopotera kuti ini sikala chagoni kuita mwana. Panaka piswa na mugabe zvinhu zvedu pe. Zvakuti akona kuzosevenza kuchana nhasi. Mozere kuti book ra John don't regard the only book kuma gospels of Jesus Christ that says kuti Maria after the birth of Jesus Christ knowing well kuti vana mambo vemu Israel wanted to kill yano zvitimwana mambo wa Judah zvarwa akatizana Jesus akabamuka nayo kuenda Egypt kunomponesa kuti akwanise kuti fulfill the mission yaka created. So that is exactly what happened to you. Akangunovanzwa iko zvino Mwari ati nguva yakwana 2018 ZANPF yakurova pasina vachamisa chisa pamatisa auya kuzopedzisa basa ratakatanga kure 1999. But welcome a brew wedu watakazwa. Thank you, Jokbo. Ask my fans. It's very true. You go read it. I'm going to go to the next. Is our guest. And this is the Hemians we do. Do that one song. And you don't see Moro Nera Moro. Nera Moro. Pamsoroi, Mama, Nema Kurgota is Alpana. Dane 15 years number address on a Honda would I? Amen. I didn't want to take it apart. I see the good tender in a goody. Despite what we were going to see, Takazo, Wanda Manning, Gimuyamuya, Panaja Asia, Panaja Asia, and Rango is Rapidan. Pavaka Kanda grenade Ravaria. The parents here are this was on the parents here. I got to my one. All I know is Masojaga. But Vakanda grenade Varia. Adamo Zama Jura or Anne Panama Mane is my borderos. Niggas of Kanika. That's my spike is my borderos. So I remember the Chibuda saw the Chief. Quiran, both Naga Manaka, she bought a border, and she managed to stand up to come in the land and Nagas one of us. Ta Kumba Magic was engaged, but I can know the girl, I mean, to come and that won a Mawanga Akafu, Kanemakumba, Abadandri MP. One of the Zazun is, you remember this? You remember? The MP, but in the treat one like that. This was the Zimbabwe, Yanguayo. Andika, iye zvinezvi
zvinhu zvachinja. We are not saying kuti zvinhu zva right, because that is why Queen had that peace document MDC reported out. These are the conditions we need for my elections, which is IT peaceful and credible. Mm. However, we can't run away from the fact that zvinhu zva better. Yes. There is the fact that when that was Bikita, remember Bikita violence, the Askale Mgomoya? Yeah, Unji. Tangatipo na Chamiseko. I did it. Nasi Chami, Nizuro Chamisanga, go Bikita. Anakumayam, Anakuram Gomo, Dokushin, Chakandru Tower. Pane Zimueo, Andiga, Tributi Susu. In terms of the whole, could it be the credible elections? Pane ma certain conditions that have to be met. But we can't run away from the fact that the pane zvimwewo zvishoma shoma zviri kuitika, especially the absence of violence and absence yekuti mama MP asku mhanya mudzimba vakapfeka maandawe chete. At least we know kuti chii zvinhu zvazviskwiti. Chinja maitiro ezvoko. Like I was saying, kuti handichazive kuti ndotangira papi ka bhati. Gore rino iri kairi sandataura paairport zviya zviyazvo. Igore rava chamisa gore rino iri. 2018 igore rava chamisa nekuti Mwari, the way pandakaona zvichiitika zvino, Mwari vanga vaine chinangwa chavo chekuita kuti vana chiwenga vaya vaya masoja aya aya vabate mugabe mbururu vamugarise pasi. Vachigarisa pasi mugabe paya payaka, Mwari vaiziva kuti Mugabe na Grace zvikara. Vakaona kuti Mugabe angobva pachipinda chamisa paita problem. Handi mazvona. Vakabva vatima masoja nema MP anga aribo ipapo, nesu tese tikamhanya kuti muna November paya paya tikabvisa Mugabe kuti tise a transitional president. Munangagwa is a transitional president. Substantive president anowana power ne legitimacy from a credible election. And substantive president ari kuuya Chamisa muna November. Chinja. Haitiro. Chinja. Ezo. Saka tiri papo. Nyaenda taura ya yekuti kana mukanonyora samwana kwa base city iri kwakatsekera. Muzi membe deti yoro kuti munomuchiti nhasi ndi 1 June. Gore ripi? Gore rava chamisa. Pamunotaura nanhu kumusha wangu muchifunza nhasi deti ndiani? 14 April gore rani? Rava chamisa. And I also hope kuti muna vari ma diaspora especially vari pa South Africa vanokwanisa kuuya kuzobatsira, because indabva kuLondon chinja yapinda mutsinga chinja yapinda mutsinga ikati kura ndege mana kura ndege uya kuzokatsira zvino. South Africa iri pasera apa ngandidi unogona kungouya ungovhota, make sure kuti agenda yechinja yaita sei yaenderera mberi. Tinotenda maita basa. Chisamba machisa. Chisa. Kukula. Izenzo. Izenzo. Kukula. Ezo. Maita basa. Ha ha ha!